Muri Zimbabwe, awa vangu vanu, vakatara kuti aya mashoko aya, mashoko enema, pabuda nezuro mashoko kuti aya vatidai Biti na Welshman Ncube, awa voda kudzoka kuna vanhu vose Nchamisa, vachiti ngatitauriranei, awa tivake nyika imwe chete. Muri Zimbabwe, vanhu vakati aya iFOSD hakuna zvakadaro, asi tozonona kuti ichi chaitova chokwadi. Muri Zimbabwe, sarapoindira mashoko abuda muzvara nhasi nokurudzira vo subscribe, ulaika, utina on the bell icon. Turambo uchiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka duna mashoko aya anotaurwa naDavid Coulthard panopano panobuda pachidze vatidai Biti na Welshman Ncube vanonzi vari kuronga kutaura navanhu vose Nchamisa kuti vaonane zvekare. Meya weguta reBulawayo vaDavid Coulthard vatenda kusawirirana kuri mubato rinopikisa vachikurudzira kuti pasiwe personality driven politics kuitira kuti vanhu vabatane vakwanise kurwisa ZANU-PF. Ndo mashoko ataurwa panapa naDavid Coulthard achiti aiwa ari kukurudzira vanhu kuti aiwa vamboseta aside madifferences avo asi vabatani vave neunit vakwanise kurwisa aiwa ZANU-PF. Asi muri Zimbabwe sezvamunoziva zvitaurwa panapa naDavid Coulthard kuti ari kuti aiwa Welshman Ncube natidai Biti aiwa vari kuronga kuda kunotaurirana navanhu vose Nchamisa sezvamunoziva kuti aiwa vanhu vose Nchamisa vasangana trust muvanhu ava. Especially kutimu rakaita kana sana Chabangu notaunza kuti awa vanhu havatani kuinfiltrata neZANU-PF hapana kwavanozomboenda. Tambure Zimbabwe chimbotiudzai kuti chii murikufunga kuti kudii nokuti chii chakamboita vamboda kumbosiyana navanhu vose Nchamisa chava kuda chisisipo chavakuda kuti vadzoke vataurirane naye. Muri Zimbabwe tiudzei mafungiro enyu pinai comment section medu kutiudzei tinoti kudii pamusoro penhau iyi. Awa musangana subscribe, like, notina on the bell icon. Tombo chana maupdates andokupa pano paZim News Live.